As the political crisis munyika yeZimbabwe intensifies, toona kuti mashoko akabuda tenderera yesterday pasocial media ekurelocata the vice president wenyika yeZimbabwe vice president Nkosazana Chiwenga aiwa to KG6. Panapa uya chifambirwa nevakomana aiwa vana Majara Jairus vachiva vachielaborata neku isa elite pamusoro pemashoko awa. Asana pana mashoko anobuda nyorwa panapa anoda subscribe like on the bell icon. Tipina Mkhozo anobuda nyorwa achiti we can confirm that the social media article that is saying that retired General CGD Chiwenga is moved back to stay at the military barracks at KG6 is fake. Tomashoko anachidismisswa nokumana Mkhozo chiti aiwa mashoko iwawo haazi chokwadi ekuti aiwa general vaenda kumabarracks ku KG6 kumaoffices avo. Panapa tinoona kuti panguva ino tichiona this crisis ichiintensify. Toona zvekare vakomana vana Mutambire they are mobilizing. Tichiona panapa pahendo yaComrade tinofana kuona chiti Honorable Olimuwe, Zambia Province Secretary for Security, is urging members of the Youth League to be vigilant and to defend the ruling party, His Excellency President Edi Mnangagwa and the government from cyber attacks on social media platforms. Tomashika muranyuka panapa kuti panapawo vana Mutambire they are mobilizing vachida kuprotecta aiwa mutungamiri wenyika. Panapa tinoona kuti vanhu vachifambisa fake news tono maagency arifambisa fake news kuti vakomana kuloya kune mutungamiri wenyika here or what. Vataura mashoko ekuti aiwa generally aiwa vamuvwa maoffices avo to military barracks. Panapa panguva ino tonyatsoona kuti aiwa information yakadai kana ichinge yafambisiwa ari manyepo unatsoona kuti these guys they are in a deep political turmoil. These guys vanonyatso kuexperience aiwa ma-consequences akamboitika muna 2017. Imbotize mafunguro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. So subscribe, like and turn the bell icon.